South Africa ku Cape Town. Akadzoka South Africa koko handina kuziva kuti mwana wakazvitakura. Saka ndakazotoziviswa nemukomana kuti mwana wenyu ane nhumbu yangu, asi ndaida kuti titaurirane, tinyorerane pasi, ndibhadhare maintenance nekutenga preparation muinaye. Saka pekutanga ndida kuzvibhiliva kuti angataura kuti mwana wangu akazvitakura, kozi akaita zvokundifonera. Ndakabva ndaudza tete indaine mwana munomutesta kuclinic, akateswa kwaronga shuwa akazvitakura. Tete takurai mwana mumuindise kumba kumukomana wake. Mwana uya akaenda akanosiwa, ndanga uri mugovera. Svondo ndakatambira nhamo kusenseni, ndakabva ndakwira bhazi ndakaenda kumusha kwangu, ndakashaitiwa nanzvadzi yangu. Tete akazondifonera kuti mwana adzorwa asauya naambuya naatete vemukomana. Ndakabva ndabata bamunini mhanyai, munonzwa kuti ko chii chikuitika. Bamunini vakaenda vakazondifonera bheki kuti vatete naambuya vauya nemusikana vati tatumwana atezvara baba vamunashe kuti dzokerai nemwana uyu, kana zvakurwadzai muchaenda kunomhangara kwasabhuku kana kwamambo totangira ukoko tozokubhadharai zvinoda kubhadharwa zvacho. Ndakadzoka ndikaziva baba mwana akati ichindai munomhangara kwasabhuku kwacho. Zvechokwadi ndakanomhangara kwasabhuku. Dare rikabvunza nyaya, musikana akataura, mukomana akataura. Dare rikati nyaya iri pachena isorovhai nyaya. Baba vacho vakati musamanikidze mwana wangu, makurukota aiti akataura. Baba vati itai kuti zvamunotaura izvozvo tizomusana mangwana. Saka baba akabva vati ini ndinoziva sei kuti mwana wenyu ane nhumbu uyu. Pamwe haana nhumbu muchipembedzera mwana wangu, ndotaza mwana wangu kushanda. Saka nyaya itoripo ndeyekuti ngakuende ukaranda panoonekwa kuti mimba yacho iyo ndiye mwana wangu here. Takazvipokana akapawo point kuti kwete karanda kokuinoitwe Mama igeti kubate zvishoma. Ngotaura ichamamangari. Musatuudze zvakatongwa kudare namakabva. Ngotaura kuti sei mamangarira uyu muchidimba. Okay, pamusoro akamira. Ndamhangarira mukomana uyu kuti akamitisa mwana wangu. Kumashure kwesoti chiwirirana achibvuma. Nhasi uno akuramba nhumbu kuti haisi yangu. Right. Tiri ipapo kwa mambo wati takaenda kunodzidza patakatiri izvo zvikara nyaya dzike dzauya futi kudare vane vakakandisana gari vana vadiki zvichida takauya kuti pane underage pane mapurisa aripo dzimwe nguva hatichatoitonga munhu anobva kutorwa nemapurisa akutoenda ndozvo zvimwe zvatakatotaurira makangoona chete paita underage zvareva kuti hamuchatoitonga makutoti mapurisa naatoripo vakutotora munhu akutoenda naye tozvoitonga zvinofuti yabva asi vaiti kana zvakaitika mutemo weusati wapo munopurira mberi ndikuita nyaya iyoyo kozeiti kutaura kuti kana zvakabvoitika kumashure nyamutemo usati wapo asi tabva kunotsananga kuti mutemo wapo unoti kuti zvareva kana mapurisa atoripo pane underage atagona kuita nyaya iyoyo saka vangoramba chite chikuudzai kuti mangwana musazopara musha enderera mberi ndokumbira mukomana wanzwa pataura yakamboya tokupa nguva yekuti utaure muchidimbu nyaya yako uchiijeresa semazira aunoita. Inini ndakasangana nemusikana kuCape Town. Musikana ndatanga kudai musi wa 12 May. Ndakazosangana naye kurara naye musi wa 25 May. Ndasangana naye ndarara naye. Tasina udziri emusikana. Usati waendera mberi already watoprova kuti ukwacha zvidachira kumashure kukarekasi zvazvinoreva muchidimbu zvinoreva kuti ndonga pfupfupi unozvawatoreva saka wagadzikwa pasi zvadaro
musikana pachipera 3 days tairara musi wa 25 wamusi wa 28 musikana akatanga kunzwa kuti ndaakurudza ndani pamwezi ini zvakavuzanisa mubvunzo mumusoro kuti ne3 days akutoti atoari masymptoms enhumbu ndava ndati musikana testa yaweekend yacho musisarani vatesta papanga paira 1 week abva zvona nenhumbu asi nani wakugutsikana ndikati orit musikana chanchi kutora toenda kwadhokta musikana ndadhiraivha mota ndaenda ikoko kwaigara ndakasvika kwezva musikana akati handichakwanisa kuuya mama andise mainini wake vandirambidza ndakati aisi nyaya patakatanga kunetsana about chikweshesha chinetsana ndakati orit iwo nyaya yedu iyi tirambe tichitara tiri kuno kuSouth Africa handisi zvaunondirongera ndikakurambira tiri kunoko handisi zvaunondirongera saka nyaya tinonotaura kumusha handichauya paoff musikana akatungamira kuya kunoko ini chizoterawo kunoko tatera kunoko zveshuwa takangotaura kumba kwawo kwatete vacho kwatikaenda tikataura musikana akawinzwa kumba asina handakuwirirana nazvo mai vacho vakanomhangara kuna sabhu takanotongwa kwaSabhu mai vacho vakati ndakati ini tiite zvema-DNA test ndozvandakumirira tiite zvema-DNA test asi kana kuri kunzi kuriritira nhumbu iyi ndokwanisa kuiriritira amai vacho vakati kwane new technology handi kukarara kana kudharweni mwana unoitwa skani tabva taenda kukaranda tisvika kukaranda madhezi angu nemadhezi emusikana nhumbu yebva zvasiyana nhumbu yake yanga ine 4 months yanga ifanira kunge ine 3 months musikana pane pandasiya musikana anga akatombororwa before ndisati ndasangana naye ndasingazivi akazondudzawo taenda tadzokera kwaSabhu tadzoka nebepa redu anga tinaro kuti ndozabuda kukaranda kwataenda mai vacho vakati ayo ini chindipa ichi rimwe bepa ndisimukire ndiri kwamama ndosaka tayako amai munasakanyari Amen. ari muno Amen. regai tigamuchire headman nowedza vasvika Wazirani vakanana mai. tatimusikana nawe pedyo vanhu wane mukomana iri kuratidza kuti iye musikana wayo anomuziva asi chasiyana pachete mazuva edumbu nai vataura waita right musikana kana patotora nhoro ndayakajeka isiri kurebesa handii wakuzvakawana mai wako zvakawana mukomana saka tiri kuvhunza kuti uyu mukomana wako ino orit ko nyaya yenhumbu iri kutaurwa yakamira sei ndajamba mazuva angu ekuteera ndopa ndakamuudza kuti ndinenge ndane pamuviri nekuti ndaingorutsa chizvinhu ndopakanditi tenga pregnant test ndobva ndatesta ndobva ndaona kuti shuwa ndozvandiri ndakamuudza zvanzi zvatoita isusu ndochikupa mari uenda kumusha ende ndikuteera ikoko ndateera ikoko ndonoroora kumba ikoko ndofunga ndopa ndakauya kumusha ndakatya kuudza mai toti ndozvandiri iye ndakazotanga kutaura namai pafoni kuti ndozvaari ndopakatangira nyaya yacho kana ndikuda kuti ndinzwisise dzimai musikana tokuti zvataura mukomana kuti makaenda kuchipatara izvo zvaataura kuti mazuva enyu ndeasiyana ichokwadi kuti nhumbu ine 4 months 3 months pakamira sei hongu takaenda shuwa kuchipatara iye akashedzwa nemadhokta angariko zvakanzi iwewe mukomana nyaya iripo ndeyekuti skani inogona kuzochinja futi mazuva but hazvizizvo zvinokuratidza kuti mwana ndewako kana kuti haasi
saka mukwanisa kudzoka musi wa27 kunoita rescan futi Kuna kuti pasati pajeka nayi. pasati pajeka nekuti kumwe kwacho kwakabuda 15 weeks kumwe kwacho kwakabuda 16 weeks. Right, kana. Ande makoro kuti. Kuda kuti uwedzere zvishoma. Iwewe ane ndiwo unodumbu racho. Ndiwo ichipanga chicheke nyanga. Uno mumwe here murume wakambogara naye kunze kwouya akagara apa. Kwete. Naiga. Isi tikuda chokwadi. Tobvapo touya kwauri iwewe. Iwe ndabvunzwa iwe ichitanza ndiwo ukazofonera mai zvese ukadudza ukati nhumbu ndogona kukiriritira. Muchena wako kuriritira nhumbu isi yako ndowei. Zvandai pamusoro zvandaityira inini handiti ndaida kudzokera kubasa kuSouth Africa. Asi pfungwa yanga ine musikana ndeyekuti ndadzokera kubasa ndopaizvo yakumba achigara kumba ichitanga singawirane madhezi enhumbu. Alright. Ini pane pandanzo pandakudzoka mashure zvishoma. Panenge pabuda shoko naamai rekuti vabereki ndokati pamberi pokuramba musikana uyu. Kwete iwewe. Ndokuti manzira anoita pakutanga. Kana ndabata zvakanaka. Mapabata but amai zvavari kutaura hazvisi. Inini pachangu ndega ndindai baba wacho ndibvunze kuti nhumbu unoiziva ndichivaudza baba kuti nhumbu iyi handisi kuwirirana naye nemadhays acho yakabuda handisi kuwirirana nazo nekuti 3 days wabvunorana nemusikana akutoti ane masainzi enhumbu. Zvakanaka. Ipapa tapadzo. Ko pataura musikana kuti izvo takateswa kubva kuita mamazuva kubva kuita mamazuva. Saka takazondibozodzoka futi. Bepa riripo ndinaro. Zvakana kwa musikana hazvisiri. Zvekuti zodzoka kuscan kana akanzi anodzoka musi wa27 anenge akutoendawo kuskera. Zvekuti akanzi takapinzwa tese muroom tiri 2 ine musikana. Musikana akatanga kubvunzwa wakambosangana nevakomana vakawanda akataura ega pachake ega akataura. Haana kutaura nhamba yake asi akabvunzwa kunzi wakambosangana nevakomana vakawanda akati hongu. Patisisoka hatisida kutsanangura kuti akambosangana nevakomana vakawanda kana havana ndeka. Tida panhonde yakatsanangurwa pakatsanangurwa kuchipata muri mese kuti vakazonzi vozodzoka here. Musikana akanzi unozodzoka musi wa27. Nechinangwa chii? Handisi kuziva. Asi shoko rekuti uzodzoka wakadimba. Kunzi anozodzoka musi wa27 akanzi unozodzoka musi wa27. Inini ndanga ndichida kubvunza iwe ndakubvunza. Ndakati inini moyo chena wako iwo kuriitira mudurisi rako wanga uriwei kududza mazwi iyoyo. Inini zvaiitika ndezvekudai kuti ndizotaura kuti inini ndokwanisa kuriitira nhumbu nekuti musikana aida kutoya kumba kuti agare kumba asi inini ndichiziva kuti nhumbu zvandaita ndaiona kuti tingozvita pachinyararire pasina kunetsana ndochengeta hangu ndotinga preparation then ndozoenda kuma-DNA test asi mai vacho vakaita se vakazviramba izvozvo. Saka zvirikachena kuti nyaya yokibvuma iwewe zvauri kutaura iwewe izvauzwa iwe mukomana uri kutaura kuti uyu akanga ano vamwe vakomana vaakanga anawo isusu tiri kutaura newe wanzwa tinozviziva kuti mhosva hiri haimedzewe sosadza nokuti unoziva kuti inodzipa. Ndinoona kuti donzvo ravo rakanga rakanaka kuti muuye kuno kuita zvinhu zvakanaka pamberi pavabereki vako nevabereki vomusikana zvakanaka. Asi tiri kuona kuti iwewe ndiwo muridzi wenhumbu. Izvi kwese kwamava kutsvagiridza uku kwamwe wakungotsvagiridza kuda kuti ubude chii munyaya. Pane pamwe chete pandakubata ndokuwa mukana. Ndikaramba chienderera mberi. Ndozorasa vanhu. Ndepekuti wataura chinhu papanapa ndike wataura iwe uchiti izvo tanga takawirirana kuti ndindochengeta zvako nhumbu titenga preparation tichi andika mumashure mazvo tisina zviri machi andika unoona zvakana andika utanga wambopfuma chinhu ndechangu ochiriitira andika kana kumberi usati wacho madani naipapo wakaona pokubvuma kuti ndichaita zvangu zvese izvi andika tozoenda zvikizvi chinotanga chii chinotanga kubvuma chakaitika kuti chinotanga chii kutsikana handika kuti chinhu ndichangu ichi nokuchiriritira chinotanga chii kubvuma ndo chinotanga. Sekubvuma wakadini? Ndokubvuma wakadini?
igani kutaura umbichana wataura kuti chinzwa ndokumbira kutaura Aitaura. taenda kukaranda kwacho ikoko taenda tiri kukaranda ndi musikana ndakashita kashedzo zvakanzi iwewe unokwanisa kutanga kumboriitira nhumbu iyi kusvika mwana aita sei azvarwa then mozoita madna test kukaranda musikana anga arimo anofita anoziziva zvakataurwa nadhokta ngori Okay. Amusore, sikana une vakomana vangana wakasangana navo kope. Muichete. Yeah. Ndikatosangana kuchikoro Kuchikoro ndo wakasangana navo. 1 One. Ndezvarini izvi? ndiri form 3 Saka uya asangana kusangana naye. hazi wekutanga ndezvo. Alright. Iwe right. Okay, that's it. Asokutanga naye kusangana naye kapo. Asi yakakubvisa umhandara. Okay. Right. Pamadhezi ari kutaurwa yawo wakasangana neuyu mukomana uyu. Right. Nemadhezi amukaenda kuchipatara kuchinzi 1 family. Yari kuwirirana here. Ari kumberi mbichana. Yari kumberi mbichana. Yeah. Alright. Ndo zvaitaura ndokuta kuti zvinokwanisa kuzorevhesika kana kuti kuona kuti asati anatsa kubata chaipo chaipo. Vakandiudza kuti date inogona kuzongochinja, iro racho inogona kuzongochekwa. Skani inobudisa weeks because zvichienda nemwana wacho kuti akakura sei. Okay. Alright. Iwe mukomana ndokuwa kuti koko kana iwe zvazvibata kuti uyu mwana ndewako kozvatse. Pane zvinoda kutanga umboisira chete yachichetete nekuti uri kudhauta kuti munhu ngaisiya. Izvo. ini ndinotodhauta nhumbu haisi yangu Okay. uyezve musikana ari kuramba kuti anga akaroorwa musikana anga akatororwa Abvuma. Tamubvunza ati pane umwe mukomana ndikambosangana naye kuchikoro ikoko. but anga akaroorwa kuroorwa Alright. Vamupedza kubatirana nyaya yapamwenyine ndeyekuti pane zvinhu zviviri zvatirikuda kutaura nezvazvo. Chekuroorwa automatically hatisi kuzotaura pane pachivanhu vanoti kana anga akaroorwa pane zvinonzi zvisingabviswe kumukadzi anga akambororwa. Saka hatisi kutaura zvekuti uyu anga akambororwa kupa munhu nhumbu ndikupa muenzaniso kana amai vacho. Ini ndikadanana naamai vacho ndikavapa mwana wangu izvozvo hazvitarisi kuti vanga vakaroorwa kana kuti zvakamira sei. Tiri kutaura zvenhumbu then tataura zvenhumbu nhumbu hainei kuti ndaipa munhu akaita sei. Handitika pane paunge uchimbotaura uchiti ndakambofonera amai vacho ndichitaura kuti ndichakombadzita zvese asi ndandisati ndagutsikana kuti mwana ndiwangu asi ndakafona. Ndinoda kuti tingoonesana ipapo kuti zvakafanana nokuti mbudzi yavanhengi handitika yafa ivo vasati vaziva kuti mbudzi yavo yafa ini ndovafonera ndoti musanetseke vagomba pane mbudzi yenyu yandauraya kana kuti yandarova sikutaura kuti pana yandauraya asi mbudzi yenyu ndiri kuti ndinobhadhara handitika vagomba vouya vanga kuona mbudzi yavo zvechokwadi ndobva ndati ndakairova asi handina kurova musoro kana pamwoyo kana kuicheka ndakarova gumbo asi mbudzi iyi ikuratidza kuti haina kufa negumbo saka inini handichaibhadhara nemhaka yekuti inini chandaiziva pakurova kwandakaita mbudzi ndakairova gumbo handina kurova pamwoyo. Saka yambira nemutowo iwowo ndinoda kutaura navo vagomba vanoti kudii kuneni vanoti ndiwauraya vanoti ndindauraya tukuwe kana mumira. Saka nyaya yatinayo pano ndiri kudzoka futi zvakare panyaya yemimba nokuti nyaya yemimba yatirikutaura nezvaisi varume tiri muno tine vakadzi tinotozviziva totone vamwe vana vanotogona kutokurira iwe takatombozviona zvinoitika. Panhumbu dzinoitika hadzitaurwi zvemadhays kana madhoktors yacho chaiva kutaura usazvinzapo musoro mungi titange tapedza nhumbu zvadzinoitaka kune ruzivo rwatinahwo rusiri rwekuchipatara ndorwokuti hadzitaurwi zvemadhays. Kana vanoverenga kuti nhumbu yenyu ine chiyamai hakuna mukadzi akamboti nhumbu yangu ine 3 days and 4 hours makambozvinzwa zvinoita zvinyowani kwandiri. Nyaya inoitika mukadzi kana achibvunzwa nhumbu yaanayo anotaura kuti nhumbu yangu ine 7 months mapabata ine 7 months ine 8 months ine 12 months. Saka nhumbu ikasiyana nemadays yamuri kutaura kuti 2, 3, 4 days and 5 days
haioneki nematezi kuti azoziva iye kuti ndaane nhumbu ndokundisetura kwaita adzimai venyu kana kuti mukadzi wenyu kuti ndakazozviziva mushure mokunge mazuva yangu yapesana kana kuti ndadarika painozooneka handisi kuti ndiri kupai kuti mwana wenyu ndichiri kungoti ndiri kuonesana neni saka ndakuchipedzisa ndepekuti kutaura kwangu zikapesinya kuda kutaura kwangu ndiri kuti inini nhumbu pamazuva maviri matatu yanga muchitaura kuti ndiri kudhauta zvechokwadi kwadi yanga isati mimi makuziva kana kusikana anogona kusaziva pamazuva matatu kuti kudiyani asi masymptoms yamataura ekurwara hairege kubata ne2 days vakadzi ivava nhasi chaiye kusangana naye kuseni kana uri murume akasvika anonyatso mukadzi achibva ipapo anotobva achitonyumwa kuti zvandaitana nababa avaka zvikuratidza kuti pane zviri mudumbu mangu nokuti chinoitika ndechekuti kana vari vadiki saizvozvizvi nyoka dzavo dzisati dzajairira varume and is very easy kuti ikurumidze kutobata ne1 day kana 1 hour kana 30 maseconds saka muchidimbu pamashoko yangu ndisiri kuti ndadimura nyaya ndichiendesa mune vamwe ndiri kuti out kuti 3 days mimba ibate izvozvo automatically kana dhokota vakataura izvozvo panenge panoshanda ndikaitaure ndichiti dhokota akataura izvo kuti aibate ipapo dhokota ivo vangandishamise nokuti mimba semaziro yangu inobata wasangana nemukadzi saka kusangana kwacho hakuzi kwe 3 hours uchidzokerera kuita kunge mbudzi asi kuti maminesi yayo wasangana nayo inobva yatobata saka zviri kumukadzi kurwara nayo kana kusarwara nayo kana kutora nguva yakareba kuzorwara muchidii ndakuchiendesa kuna vagomba voenderera mberi kukwene nekutauro mumwe unoenderera nenyaya ini ndaifunga kuti nyaya yenhumbu ile daitaisa pasaiti kumwana uyo ari kutenderana nenyaya yekuti akarara nemwana wemurezi unozviziva here kuti kurara nemwana wemunhu imhosva usiri munhu wako saka tiri kutenderana kakuti wakapara mhosva kune zvawakaita kumwana waamai nababa vari apa kuzunza musoro hakusi kutaura ava vari kuvaroda kuziva ndati tiri kutenderana nekuti iwewe wakapara mhosva mwana waamai nababa vari apa hongu imhosva saka indaifunga kuti tingaswera zvedu tichitenderera nekuti donzvo chaiva harisi renhumbu nekuti nhumbu yacho kuvepo kana kusavepo kwayo wega ari kupupura kuti uyu ndakarara naye wega akazvisungirira kuna amai vacho kuti uyo ndine zvandakaita naye izvo zvemwana ndaifunga kuti zvinozoya kumashure mwana aberekwa vanhu voita matestis avo tisinganyanyomhanya nenhumbu tingamhanye zvedu nenhumbu patikomurega vakadya gadheni risiri ravo vasina kuribhadhara zvino zvataida kuziva kuti ivo vanhu vopaza magadheni vanoitwei tingarambe zvekuti tichimutenderedza pati yacho totibudira pachena kuti gadheni ndakadya iko kutombodya gadheni kwacho kuchitenderwa here wakambodibhadhara here ipo pangu kamunyatsotaura chaizvizvo rega tikubetsere ninginorapa nhumbu inobata nomusi umwe chete ende niwo hauinzwe kuti yabata inonziwa nonani nano nhumbu saka muchidimbu hatina kumberi kwatirikuendera mberi musoro yechangamiri makurukota ndinakuendera mberi kunzwa kutsimbira kutara kwaita gomba tichiti imhosva yamurikudaira mita mungatenderedzi dare rara nemunhu mwana vanhu avana kumabiako saizvozvo noti haisi mutambidzoku musoro ndo mhosva yake yatotaura nezvayo pazera reirozvo akabatisa zvataurwa naapa kotaura kuti ndoinonzi mhosva yake vana mafika zive ndapara mhosva kurara nemwana so saka tingatendere changamiri nofunga kuita mataro vadaita masoro echangamiri nemakurukota nyaya takuisa kuna asandapedza kutaura klemu yaamai vakaitiki zvimwe zvondikunza zvandakutaura
iri kuti vari kuda zvisungirwa zvavo pamwana wavo ari kurambwa asi uye akarara nemwana wavo. Saka vari kuda izvozvo zvokuti mwana wavo akarara. Vari kuda zvikudaro kumwana wavo nemunhu asina kumuongorora kana akuramba sadokre. Ndaiti patangopinda maita basa gurukota nyaya yanga yapera kare zvazongotaura gurukota kuti zvenhumbu anoda kuti akanabvisa izvozvi zvine mwedzi mungani mumwe kuchipatara vakati tinoshandisa 15 weeks. aiwa izvezvi ine mwedzi mungani mumbiri izvi patiri nhasi Kuchipatara vakabuda kuti pamaziviro enyu imi nekukaunda kwenyu kwamunoita imini 3 months nemaweeks. yani 3 months nemaweeks. Saka rega tingoti tidzoke panyaya yedu yakaita nakurwa tobva tadzoka kuti paklemu kuti amai vacho vada zvisungirwa zvavo zvada kuti zvisungirwa hazvibviswe nemunhu anenge akakanganiswa kare. Muzikana chiti zvisungirwa tinotaura mbudzi, tinotaura machira, tinotaura gumbeze, tinotaura mombe yemasungirwa. Ndo zvatinoziva patsika dzedu zvechivanhu. Saka kana mukomana ataura kuti zveshuwa akabve kakarorwa ende iye wega musikana ataura kuti ndakatombosangana nemunhu zvareva kuti zvisungirwa hazvibviswa patari. Asi mhosva iripo yekuti akadya gadheni zvakaitaurwa kuti hazvisingori mhosva yekungozi wese wese ndakona ndakungorara nevana vevanhu imhosva hazvitenderwi. Saka amai ndakachikumbira akamirira sababa mubude panze munorangana chii chamuri kuda kuti mubhadharwe kukanganiswa kwakaitwa mwana wenyu kurara paita mukomana uyu zvenhumbu tinozozvitarisa pamberi kunzira asi tirikutangisa ndiri kuda imbokudai panze kuti kutangisa paita mwana wedu achirara nemwana wedu kuda zvakare asi dati zvisungirwa zvese hazvibhadharwe.